Hello guys, makadiko. Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chama Secrets and Confessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you're having a wonderful Friday. Hoza mpela vhiki, hoza Friday end. Saturday neSunday atipost. Tombokuzorodzai kuitira kuti mumboona zvimwe zvinhu zviri positive pane kuramba muchihwa nyaya dzava. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Hanzi tete makadii chitupa vigai. Ndauyawo mundivigirewo nyaya inoti makore apfuura ndichiri musikana mugore ra2014 kana ndisingakanganisi ndaive ndine 20 years. Zvakaitika ndezvekuti vasikana vemunharaunda mataigara vakapera kutizira indichingoti it's not time yekuti ndiroorwe, plus ndaiva nemukomana aida zvekutondiroora akatouya kumaintro changa changosara kumirira. So mai vangu kuda munharaunda zvanga zvaanika competition handizive. She started asking kuti ndiri kufungei nelife yangu like ndicharoorwa rini and stuff. Ndobva ndatovati kana nguva yakwana mom, plus my boyfriend Lee is coming. Kuda vanga vanyara here neni kuti ndovega vasara nezidzikana pamba, vamwe vaive vadiki kwandiri vanga vatotizira. Pasina mazuva pamba pakauya baba vandichati vaguru vakauya nemufaro, nyaya dzikatanga kutaura, vanhu vachiseka. Ini zvaisava musoro ko nyaya dzivakuru dzopindura here. Vaguru vaya ndokutoti mainini muhuro kureva ini munin'ina wangu ari kuuya kubva Joni, so I thought of you. Ndikati ndiuye nditore nhamba mototaurirana, ari kutoda musikana wekorora. Ini semunhu aive nemukomana wake Lee ndakatomboramba, zvikanzi aiwa tauriranai zveshuwa nhamba ndakavapa. Uku mai vangu vari in support vachivaka mari cause this family yainge ine mari zhinji. Mukomana akauya zveshuwa ainge akatsvinda semunhu aibva Joni. Day 1 akauya tikaonana, day 2 teve takatomira pedo nepamba talking, and yes we're starting to get along, but iye munhu anga atova mberi. Ini pfungwa dziri kufunga Lee wangu zvisineiwo yaiva nguva yekuti 6 dzinochaya kwatoti ndo. Ini handina kuziva futi kuti chigemu changa chatorongwa ndisingazivi. Ndichisvika pamba at 6 idzodzo mai vangu vakadya marasha vakati unobvepo usiku huno? Ini ndokubikirai, ibvai pano endai kwauri kubva, handigari nemukadzi mukuru. Tete ndakaperekedzwa kumba kwavaguru ndokwaigara mukomana uyu, ndichamuti D. Tete ndakachema and I hated my mom because she knew very well kuti Lee was there and angasara nemwedzi miviri kuti auye, but because Lee's family was poor and D's family yaiva nemari, yes hobo ndakaenda paya misodzi ichibuda kusvika kuya ndikatambirwa. Handina kuziva kuti ndipo pakatangira nhamo yangu. Tete takarara usiku hwese tichingovhumuka, but I thought kuti maybe stress and so on. Takagara ndipo ndakaona kuti D hana frontline mazino. My question was, mazino akaendepi? Zvikanzi it's time we go kuSA, but you're not supposed kuuza anyone, tinotaura tasvika. So ndakatanga kutya, ndikati I have to find a way, and ndikaudza mom kumba. Ndakambonyarara ndave masvingo. I called my mom ndikavaudza kuti tabuda, and guess what, she was so happy kwanditi vaiti Joni kuchabve mastondido. Tete takati tasvika Joni ndipo pandakaona kuti mukomana aneka kupenga kanako, asi kana ari kusimu hazvionekwe. Ndairota ndichiona nyoka ichipinda nepawindo panguva payaidona yoita mutsindo. Just imagine someone big falling. Ndaivhunduka ndichema. To my surprise D kuti abvunze kuti chino haidaro to him it was very normal. Tete mukomana maiti bonde kuti muriite mari vanenge vatopindira. His popi aisamuka kunyange ukaipfugamira. Ndaizongoita hasha ndoti ndo zviripo, we'll try again next time. Ndotopfeka penti cause I can't sleep ndiri musve. Zvaizonesa ndekuti D nguva zhinji ndaisangana naye pabonde, asi aimuka almost popi wake achiratidza kuti washanduka usiku nemukadzi. Yes, kutiona kuti popi washanda akasapukutiwa. Vandaenda kune hanzvadzi yaD vaigara Vhinda, ndichitiwo pamwe ndingaona help. Ndakatuka zvikanzi zvaona zviripo siya, hatidi munhu ane dzungu. Tete ndakapererwa. I went back home. Murume aisashanda zvine musoro tiri kutotambura. That's when I realized kuti back home vaiti kana voda kumona vaimutumira mari yebhasi vomupa yekudzoka, asi munharaunda hamaimbozviona kuti the guy anoshandisiwa. Isu patakatouya mari yebhasi takatopiwa, asi hazvina kuklika kuti wangu anenge astori namari achitambura
Joni zvekuona nyoka usiku continued kusvika ndazoti rimwe zuva I need to go kuMasowe, and D akapopota akati hapana anoenda kuchechi pano. So ndikazongotiza one day tichisvika madzibaba bvavandinhonga vakati kwawabva kuna kumira mushe, ndobva ndatsanangura kurota nyoka kwese nekusamira kwaPopi mumba. Bvavati asi handina munamato wandokupa, ndanzwisisa kuti une nguva dzawaimbonamata but wakadonha. Ndati uite 3 days uchinamata, pane zvauri kufanirwa kuona. Tete ndakanamata, munhu akangoita seagarwa. Yes, anga akagarwa. Bva andimutsa zvikanzonoda murume. Ini ndingaita murume wako. Ndine vakadzi vangu 6 vandorara navo. Nyoka yaunoona is one of zvikwambo zvekumba kwedu. Tete wakataura zvinhu wobhodhi apedza ndobva avhunduka kwakupopota zvikanzi ndakuudza zvinhu zvausingafaniri kuziva, I have to kill you. Tete akabva abata banga, zvino ini hameno simba rakabvepi, I managed to escape. Paakabuda achienda kunopenga kwake rongedze bhegi rangu ndokubuda, ndobva asvika zvikanzi usainda. Mari yandaida kufambisa ndainge ndoinda kumaPransi kunononga madomasi. I remember buying tubhegi tuya tunoisira chembere mafoni muro, ndikatenga ikako kaigara muchiuno kozvaisava nebasa mumba maisava nebonde. Hana kubvira akazviona. Xmas iyoyo D akauya nehuko, nanhasi handizivi kuti akaipiwa nevaipfuya mukufamba kwake o akanhonga mbini. Tete huku yaisava neropa, kuicheka kudai kana saini yeropa. Ndakachema ndikati what kind of life is this? Ndakazorota ruri rufu rwangu since ndaiziva zvakawanzika zano nderipi. Ndakazama kubuda nebhegi ndikawanikidzwa. Ndakazongorasa hembe dzose mutoilet ndikarasa nedzaiva pambiri kwakubuda, ndiko kupunyuka kwandakaita. Ndichisvika kwandaive ndakawana basa ndakazongonzwa kuti ndatemwa pasi pezamu apane something chandisina kuona. Ndikatanga kurwara, couldn't carry even 2 liters yemvura. Kuzoenda kune vanobatsira vanohaka zvikanzi uri kuzofa hauna kwaunoenda nesecret emumusha medu. Ndakazobatsirwa ndikapiwa minamato kwakunzwa kuti kumba kuna D mwana wavaguru vai wakafa zvisinganzwisisiki. D continued nekupenga ikoko. Ndikaudza hama kuti wedwe zvamunoona this guy ari SA anenge achipenga. Vakaramba vaitoti ndinonyeba, vakazobhilivha nyaya yefamily iyoyo yazopinda pamatare echivanhu. Zvinhu zvonetsa mumusha. Iye anga ati timukeiwo mbijana, ndo vamwe pavakazoti taiti wainyepa waida kungoendesewa kuJoni. D ndakazosangana naye akati Grace wakadii wakandiudzawo zvaiona pandiri. Ndikati handiti wairamba ukatondisimudzira banga kuda kundiuraya. Baba vake ndivo vaiva vakaromba pamwe nevakoma vake, asi aizviramba. Asi back then munharaunda zvinhu zvaitaurika but vanhu vaiva vasina proof nazvo. Mazino aya Tete andataura kumusoroko hanzi ndakangonzwa dzungu ndobva ndadonha. Pandakasimuka handina kuona ropa, not even zino rimwe chete. Nanhasi haazivi kuti mazino ake aripi. Tete kwaitika zvakawanda kani. Kumusha wemumuzinda yadhi inongotsvairwa, mumuka pakatsvairwa. Pandakaita mutsanyo paya akatanga kuvhutomoka. He told me a secret place yavainayo ine hari yeropa mugomo yekuti nhasi uno kuti handei pairi ndoinoinongedza kuti Tete zvinoitika musha iwowo zvakawanda. Ndingadai ndakafa nekuda kwamai vane makaro chavakagona chii kundisundudzira kunhamo dzose idzodzo vasina kana sendi ravakazodya. Tete murume nemukadzi you can't count kuti mararame semangani. Asi ini pa8 months dzandakagara I can count nguva dzandakaita bonde. Pamwe pose D aitova nevakadzi. Regai ndipere pano mondiudza maposta ndinenge ndirimo mucomment section kuTikTok. Zvakaoma. Chandinoda kutaura chekutanga ndechekuti amai message imainzwa kwanzi mama ndio vakati vanhu vemunharaunda vose vasikana vari kuroorwa vakatanga kutoita pressure kuti saka iwe uri kuplana chini life vedu weka. Zvakaoma. Vana mai vedu especially kumusha munhu wese mozwa kuti pane bweteme kuti taiti tikavhakacha kumusha isu siri masenior youth. Tiri masenior youth. Vana vokasiye vari magrade 5 kuti magrade 1 shonza akaenda nevarume vake. I don't know why society yedu ichikuza michato. Koti sei tisingati munhu ane 20 anoroorwa chii? Anoroorwa chii munhu ane 20? Ngatimpawei vana vedu ngavaende kumavocational training. Vanodzidza kusona, vanodzidza kuruka musoro, vanodzidza kugadzira nzara. Ndo zvinhu zvinoitisa mari. Vana vedu kuti varege vaite fly high. The sky is the limit. Pane kuti titi kwai vana ngavaroorwe, vana imabereki zviregei izvozvo.
muri vanhu vakaita sei? Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Guys, musandifonera kubva kuma 9, 10, 11, 12. Mufona kubva kuma 2 masikati. Tete makadini, ndiri mukomana ane makore 28 kuberekwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. I remember very well when I was preschool, ndine 5 years. I had a dream ndichirara na teacher vangu. She was a tall lady and was a close friend of my mom, who was also a teacher in that school, but vaidzidzisa grade 5. After school, we visited her. After school, takava vakachira. And I remember seeing some of the features I'd seen in my dream. Ndichizviona mbamavo. Fast forward, as I grew up, I started having dreams. And at times, I can feel something comes into my room and sleeps with me. Ndinonzwa some discomfort kuma bums angu, as if this thing sleeps with me through the back. This is affecting even my relationships are not lasting. Ari kungoparara sina explanation. Mu life chaimo apana chandiri kuita chikubuda. I have a degree. I started my own business, but zvese zvinongopera without explanation. I've prayed and fasted. I've gone kuma apostori. I don't know how to solve this. Please, kana pane vanogona kundibatsirawo, please help. At times I get suicidal because of how things in my life are falling apart. Alright, so varikuti ivo, he's 28, but when he was young he used to have dreams vairota vachirara nemunhu, and then now zviri kuramba zvichiitika ende zvinoitika nekumabums. This is strange, handiti? Uye zvivari kuti hapana chavanobata chinobuda. Whatever he does hazvibudiriri. He's linking zvinhu zviri strange zviri kuitika muupenyu hwavo nekusabudirira kwemabusiness kwavo. So he thinks maybe suicide is the way out. My brother, you're 20 years old. Life has got a lot of things to offer. Ndoda kuti muzive kuti tagara tinogara mu economy yagara yakaoma. Our economy in Zimbabwe yakaoma. Handiti mabasa hawanikwi. Saka pane zviri spiritual zviri kuitika zvavari kuti zviri kuitika. But I also want you to know kuti munyika matinogara economy yacho haina kumira zvakanaka. Basa chairo hariwanikwi, handiti sekutaura kwamuri kuita. Number 2, ukatenga business mari inogongomka yakudonzi kwai adova mara TGS kuti adova chii, handiti? Saka don't commit suicide because zvinhu hazvisiri kufamba. In life there are seasons for everything. And even soko raMwari rotaura kuti there is a season to be born, a season to be happy, a season to cry, a season. It's a season. These are seasons that comes and go, just like summer. Yes, winter trukutono gwenda kadola ita andina zvanguzopfeka bhachi because ndoda zvinhu. But this season asa zvirevi kuti uchati ndatono kwazvirina ndife. Aiwa, summer yakutopinda, summer yadopindira izvo zvekuZimbabwe yadotangawo. Anditi, I'm also telling you this kuti nothing on this earth, nothing lasts forever. Chisingaperi chinoshura. Ndokumbira kuti murambe muchinamata, be prayerful and work hard. One day is one day. Hapana chisingaiti. Consistency. I used to think kuti ndine mnyama zvinhu zvangu hazvifambi, but unotozoona kuti dzimwe nguva unokurumidza ku give up. And I'm not disputing zvamutaura kuti pane zvinovata and all. I understand that part. But we pray, we serve a God who's bigger than our problems. Just trust in God and pray every day. Regai tipinde munyaya inotevera. Iyi nyaya iyi ndaitumirwa neZiromaneru. Makaditete, please hide. Ini ndiri musikana ane 23 years. Ndine wana 2 ende ndakarorwa. Ndane 5 years ndakarorwa nemurume wangu. Asi problem ndeyekuti pandanga ndichiri musikana ndaida newakomana 2. Saka umwe mukomana ndaida naye pafoni. Mumwe ndaidana naye zvekutoti taigara tichionana. Nemukomana uyu taidanana zvekutodaro. But mistake yandakaita ndeyekuti ndakati first come first serve. Kuri kuda kweconfusion. Asi wandaida ndeuyu wandaigara ndichiona. Saka uyu wepafoni akabva atanga kuuya kwakutiziswa. Ndokusiya kwandakaita mukomana wangu wandaida nemwoyo wese. Kutaura chokwadi chete ndane 5 years ndakarorwa. Asi kumukangama kuri kutongonetsa. Same to him, he can't forget me. Apa munhu akatozosara achirora pandakatiziswa. Chokwadi ndechekuti I'm confused because I'm in love with another. Apa ndava mukadzi wemunhu and iyewo ave murume wemunhu. But we can't seem to forget each other. Handisi hangu munhu anoora.
As when it comes to this particular guy, I lose control. Ndomuda tete, I can't explain how I feel about him. Twitter say, please advise. Ndobandati saka vamunogara navo vanokuda here zvikai. Murume wangu pa 5 years ndagara naye. Munhu wekuti anga ari kundirwadzisa. Achiura, asi akuvaroora umwe mukadzi. But vakazonetsana akaenda hake. Ndikati saka kana achikudai sei akaroora umwe zvika aida kuwedzera dzinza aida kukudza dzinza handidi kunyepa zvakandirwadza tete zvekutoti I was planning kuzvisiya muna January manje mainini wacho wakabva waindawo the previous year but that does he provide ndibaba here wekuti vari kunyaso provide kumba kusvika he does but ine connection nemumwe munhu I learned to love him a little since ari munhu wandagara naye my years and I tried to forget this other guy but zviri kuramba for 5 years now cause inini ndikasatotsvaka iye ndiye anotsvaka ini rudo rwacho ruri kuramba kupera ndobva svika yes so I need advice saka vari kuda advice vedu imi motipa advice manje mutiudza kuti what should we do? Vanhu vari kuchema kuti kwaina ndisi kutarisa mari kuti munoya kutarisa muri kuti hlitsira. Saka ndichazivi kuti ndiite sei. Alright. Saka nyaya iripo ndeye kuti vari kubvunza kuti ndiite sei veduwe because murume wangu chaiye handimudi ini ndoda boyfriend yangu. Naye vasikana tisati tapa CC advice handiti. Ndoda kubvunza kuti saka ngadaiwo tidani nevanhu 2. Tongoti uri musikana udani nemakomana 2 asi unoziva kuti wandonyaya kuda unde saka unoregere kuramba wacho waunenge usingadi because zvokonzera confusion and this is your future guys. Marriage is your future. Kana nchiti future handisi kureva future yepano pasi chete ndiri kureva nefuture eternity kudenga kwatinoenda munhu aunoroora anodetermine kuti are you going to go to heaven or not handiti. Saka this is very very crucial. Unofanira kuti haungaitika feja nelife yako uchiti kwaya first come first serve. No. Nyorai pasi kune vana vadiki vari kuona video ino. Nyorai pasi zvamunoda kuti inini mumukomana I want munhu ane rudo, munhu anotya Mwari. Number 1 munhu anotya Mwari, munhu ane rudo, munhu anoprovider, munhu ari patient, munhu ari understanding, munhu akadai handiti kozvisa pasi uchitika kudai. Ma red flags if they present themselves then unout wrong turn handimudi. Pane kuti unoita with your life or relax what first come first serve. Or relax achazontora ngawe. Aiwa, we don't do that. Right now see my sister is in trouble. Saka ndoda kuti mundu udzoti imi munofunga kuti vaite sei. Right. Regai tichiverenga nyaya yaQueen Elizabeth. Nyaya yakareba. This is my 3rd time trying to read it. Pose pandoiverenga hamene kuti zvofamba sei. Inongoramba kuupload. Zvakaoma. Tisati taindira kunyaya yaQueen Elizabeth guys. Tine mwana akapasa A-level, ane ma A's, ane ma points akawanda, she's intelligent. Ari kutsvaka munhu anogona kumubhadhara school fees kuti aende kuuniversity. I know kuti this is a big huge commitment but the girl is very intelligent. Kana muchinzwa muchisundwa ndokumbura kuti mutaure neni she really wants to go kuuniversity anda kustada akapasa zvisingaiti asi hana mari hana vabereki nerera. Handiti. Alright. Regai tiverenge nyaya. Tete muri sei I have a confession. It's a secret. Because I managed to talk with my cousin brother mwana wabankuru. Tete mwana wao and also my sister mwana wababa wangu. Firstly, I would like to thank you Auntie, for this platform, we are learning from all these confessions and secrets that you post. I'm a woman aged 28. Zita rangu mshanditi Meli. Ndakaberekwa mugweru yangu yakamira yakadai. Vanhu vanoti it's better kushaikirwa na baba than amai. Inini I think hapana chiri nani. Baba wangu wakashaika ndiri grade 1. Pakashaika baba ndakatorwa na bankuru wangu. Vaigara kushuruku tete kuseka namo serugare. Afarwa ndaita on that day kujamba ndichipinda mune rino zimota in my mind. Ndaizvunza kuti here comes soft life. Kumba kwa baba wangu vakanga vari 3 my brothers nemusikana 1. So vakaita chitsidzo sema brothers kuti 1 wavo akafa anosara anotora vana. So indakabva ndatorwa na bankuru. Then my baby brother aiva pamukaka akasara na mai vangu. Ndaenda paya all was good, school, chikafu, being around so many kids. Zvaindifadza nekuti bankuru vangu vaiva nevana 4 including mubvandiripo asi takadozozvisiva takura. Tete things started changing. My guru vangu, she changed. She became a new person kwandiri. She would attack me for small things. She would beat me for my mistakes evamwe. Ndakachiona
chitsvuku. Iniwo neustubborn wangu ndaiti vakandinyima chikafu ndaimira kusvika mudhara auya ndovaudza until banguru vati no more abusing mwana wangu pano. She stopped, but guess what, vakabva vanditi no more kubata zvinhu zvavo. Kwangu kwaive kugara nekudya. To me it was manna from heaven. Handiti ndaisashanda here. To cut the long story short, I stayed like that until grade 7 ndokubuda zvakanaka. I then went for my holidays kuna mama, and mind you, pose apa ndaienda as I'm that kid akaabuswa zvekusvika pakuti I can fight for my own battles. Ndaenda kumba kuna mama. I then refused kudzokera back. Nhamo nemunhu hazvisiyane tete. Dai ndaiziva ndaigara hangu kune mutorwa ndoshungurudzwa nemutorwa, at least mutorwa wacho akanga asingandirove, ndaive ndogara saqueen. Mama vakabva vati chifanoenda kumusha kwavo kumatebeleland. Teteka ndasvika kuya ndevele yaisabata ball, and I was traumatized. I'd grown to be a stubborn child. I was so defensive at a tender age. Hazvina kunetsa kuti ndiwane nzvimbo semwana aive nemamwe vana would do musikanzwa. By the way, ndakanga ndakugara namai guru kumusha sisi mai vangu wainzwa kuti iri zishona risina musoro. That was very insulting kana pane chandenda ndakanganisa. Semunhu akabva kushurugwi akugara saQueen Elizabeth, ndakanga ndisingagoni kubika. Washing ndingangoti chese chinokuita nemabasa epamba. Ndairohwa, ndaitukwa, kuchera mvura ndaiti ndikaenda kutsime ndaidzoka ndakanyorova chi20 lita chebucket chava muhafu nekuti ndaisazviziva. Tete I suffered maoko evandote ana mai vangu. Kuna mai vangu ndaisataura. Kuchikoro kwacho would wake up nemwe cousin nangu tonzi tangai maita mabasa epamba. I became very dull kuchikoro. Imagine a girl with 5 units to a girl akabuda ne 2 subjects every term. Fast forward, ndakanyora O level yangu ndokufoira. My biological mom then took me. By that time vakanga varoorwa stay in Gweru, but my stepdad was the best hadidi kunyepa. Ndakabva ndatsvagirwa nzvimbo pacollege so that I could rewrite my O level. I did well, but relationship yangu namai vangu wasn't that good. I was not close to her. I would blame her for letting Bankuru take me. I was a child. She had lost her husband, so now I understand why she let him. Fast forward, I wrote my O level ndikabuda zvirinani 4 subjects, the science, no mathematics. I knew my mom had no money, so ndakaapproacha bamnini vangu so he can help me kuti ndikwanise kuita course. Zvisinei, he agreed. Ndinoyo ndakubaya hangu kuchikoro. Relationship with the bamnini was good, so I thought I forgave vane kushurugwi, so I used to visit them. One day cousin yangu mwana wabankuru mubva ndiripo uya akabva ndikumbira kuti ndinomuklinira mumba make as she was not there. Aiva ane 2 weeks ari kuHarare. Akati Bankuru murume wake achauya onditora. Handina kuramba tete, I agreed. Vakauya vakandipika. He then left me pamba vakanditi vachadzoka vonditora. Phone ndakanga ndine kaya kaiti kakasvika 100%. Within a few minutes koti 0%. Apa charger ndakanga ndisina. Vakasvika ndokundisiya ndokubuda vachiti vari kurowa marounds. Ndakasiyiwa pamba 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Munhu ndokusvika pamba, he had locked my keys egate ndokuenda nawo. Mari chaiyo ndanga ndisina. Vasvika Bankuru started trying to outsmart me. Hey mainini munozwa muri muramu. Hey, I can make you my second wife. Vaona kuti I did not want anything to do nenyaya dzavo. He tried kundirepa. I fought very hard. By that time I was tiny, but ndakarwisa. Baba vairema tongoti 100 kgs. Ndikatora makizi ndikatesa. Ndakafamba nchibva kumukoba kuenda kuAthlone netsoka. Although ndakazoona transport muroad ikanondisiya mutown. I also risked the footy ipapo nekuti aive private. Ndini netsoka dzangu kuenda kuAthlone nekuti bamnini vangu vaigara ikoko. Tete regai ndimbochema ukaona baba wako vashaika ukwamba nevanhu vaya hapachina. Ndasvika kuAthlone bamnini nemukadzi wavo vakabva vafonera tete ndiswawo kushurugwi hanzi tinoudza baba. Vamwe muchabvunza kuti why ndisina kuenda kupolice. Patime yacho kwandiri I wanted to tell dad stroke bamnini so that if I can open a case ndoenda navo. I had bruises but ndaizive kuti I'm dealing nenhando. Tasvika shurugwi tete
we picked up vatete because vaigara nearby. Bankuru murume wecousin akadaidzwa hanzi dare remuri. Hana kuramba akabva abhadhariswa. I cried mufunge. Hanzi uri muramu pachivanhu ane kodzero yekukutora. Ndakangobva ndikaenda kumba kwamai vangu. Cousin ikati yondishura, "Hey, waida murume wangu tete, regai ndimbogumira pano." As a girl, I was longing for love and belonging. As I said, kuti kumusha kwa mama vana kunditambira zvakanaka because of tribe. There was a time pandakamboramba mutupo wangu. Ndaiti ndikaudza vanhu zita rangu nemutupo, they would say, kandi uli Shona. Being a Shona became a sin to me. It was a case to the extent yekuti ndakambovenga mai vangu kuti why vakandizvara with the Shona man. Nekukura, I ended up accepting myself and embracing myself. Ndakagumisira ndakutaura fluent in Ndebele. Zvekuti zvino mukanizwa chitora chiNdebele munofunga kuti Ndebele is my first language. So ndakati ndataura nadaddy stroke bamunini. Vakabvuma kundiitisa course. It was an international course, 1 year at a school. Okay, 1 year at school, 6 months attachment. Bamunini wangu was so loving and caring, so I thought he would take me out going to the restaurant, ma club and ma VIP. It was normal. Nekuti ndaifunga kuti that's how fathers treat their daughters. Apa hangu ndaisagara navo. I was staying with my mom and he would pick me up my weekends or after school. Iwo vaigara Mukoba, isusu tongoti kumambo. He would call me sweetheart, baby, honey. Kwandiri, that was a cool date, right? I felt loved, I felt wanted. Vaibhadhara and every trip yaitwa kuchikoro. Ko ndaizivei kuti ndiri kuredziwa sehove. Zviya zvekunzi huku inodya mazaya kana muroi chai anouraya vana vake ndezvechokwadi. Zvakatanga when he was teaching me to drive. He would touch me pazvidya. He would say zvinhu zviri weird. Zvandaitoona kuti it's wrong, but ndakangoti it's my father. He would never hate me. Andi ndakabva ndati regai ndimbonyarara. Ndinyatsowana proof sezvinei vaitaura neni paapp. Smartphone ndiwo vakanditengera. Saka vaiti kana votaura neni ndichangopa example kuti sei wabikei ndoti sadza nebeef. Voti undiisire mubra. Ndaida proof. Ndinuyo ndokusekerera ndichivaredzawo until one day vakanditumira mari neEco Cash. Vakati ndofanira kutenga hembe dzedu dzakafanana because we're going to have a trip to Victoria Falls. Ndakabvunza kuti nai daddy tiri kuenda here natii mwana wavo. Vakati bodo. Tiri kungoenda tiri tu. He then asked me kuti chii chausina considering chikafu chekudya when going to school. Ndikataura. Vakauya nazvo tiri mumota. Ndakabva ndaisa foni yangu parecording yazo. Vakabva vatanga kundibata zvidya zvangu nekundikomenta mazama angu kuti achiri akamira. I then asked him kuti nai daddy, is it okay kundibata pazvidya imi muri baba vangu zvikanzi iwewe ngondiregedza ndiite zvandinofanira kuita, I'll do everything for you. Tene ndakapopota ndikabvunza kuti saka munoda kurara neni nekuti you are paying my fees. I was so angry but he never cared. Ndakabva ndabuda mumota nemaplastic angu handina kusiya. As I said, inina mama vangu were never closed. Saka ndakasvika mumba ndokusiya maplastic angu. Ndakananga kucamp. I had proof yekuti he had the intention of raping me. Okay, saka ndakaenda ndokunanga kune friend ya mama aiva mupurisa. Ndakamuudza zvese and showed her every message. Akateerera the recordings. Akabva andiendesa kune vanoti friendly what. Ndakanga mazita racho ikoko. Vakabva vati ndivape nhamba dzemukadzi wavo nawo. I did. Vakanzi vasvike kucamp. So vakauya varivo bamunini, tete, mainini nemwana wavo. Vakaratidzwa everything. Munhu akamira neni ndimainini, mukadzi wavo nemwana wavo. Tete vaitobongomora mhere vachiti ndiri kuda kusungisa bhodhi vavo. Saka polisi yakati it's not appropriate kubata mwana pazvidya and to do all sorts of nasty comments zvinotosungisa. So bamunini vakakumbira kutaura neni. Zvikanzi vataure neni maporisa ari around. He then asked for forgiveness. Polisi ikabvunza if I was willing. Ndakaramba anti. Zvikanzi ndimbobuda. Handizi kuti vakapiwa chioko mumwe here, but ndakazopinda. Zvikabva zvanzi tataura nawo, saka ukavasungisa achakuendesa kuchikoro ndiani.
plus vanoenda only for 3 months kana kupiwa community service. Saka anenge aluza ndiwe tete. I felt powerless and defeated. Ukuwo tete vanga vondituka kuti hautendi and so on. Maini nemwana wavo, they were on my side. Titi was same age so me, so we called each other twinning. After that incident, I called bamukuru vekushurugwi vakati tichazotaura. Kubva ipapo vakanyarara. Zvese izvi zvakaitika pa first term. Second term bamuni vakabva vati mari yekuti uendere kumberi nechikoro handichina. I just said fine ndokunyarara. Zvinhu izvi zvakaitika 7 years back. I banned myself from going kudzimba dzavo and communicating nabamukuru and tete ndikadzima. So ndaitaura hangu nemakazini angu. I became bitter towards men. I was bitter towards vanhu vekumba kwana mama because andina kuzopedza. My mom had no money. I came here in SA, started working kuma restaurants twenzana nzara ndichizviitisa course yangu online. Although I took a different course tete, 4 years after the incident, bamnini basa rakapera. His 3 boys changed their surnames. Umwe akunzi Mukanya ku Beit Bridge. Dzimba vakatengesa kushaya kuti mari yacho vakaitisei. Mukadzi wavo akafa, may she rest in peace, ndiye mutorwa akamira neni. Izvezvi bamnini vari kuchengeta dzimba dzevanhu kuma plots, a home manager to kuchengeta dzimba dzevanhu. Bankuru, he has a plot, vari pa plot pavo vachichengetwa nemubvandiripo vana vavo havavadi. Cousin yangu yaye murume wekuda kundibata chibhara akakumbira uregerero. With that man, they divorced a few months after the incident. I am happy. Yes, tete. Kama knows its address. Zvakatora makore, but at the end, I got my justice. Ndakabvunza vatete kuti why? Vakati, hazvina kupfuura here. Bamnini, I don't even talk now. I'm still angry, yes. Did I forgive them? I won't lie. I can't. Vekwa mai vangu vakaita group ndikaisa nyaya yangu. They did ask for forgiveness. And vana vavo, they are doing nothing. Kungodzungera nesango. Did I forgive them? Yes, but I did not forget. Do I want a man in my life? No, tete. Ndakaita mwana wangu one. Wandakaita zvekutsvaka ndega. I feel completely like that. I don't trust men. Do I trust people around my son? No. Kumshaka ndakati achaenda kana akura. Avakuziva. Tete, the way I danced ndichiudzwa nyaya dzacho naTiti, ndakaridza radio kuita party chayo. That's how toxic I am. That's how angry I am. That's how bitter I am. Ndinenge ndiri kumaterrace zvangu watching from afar. Thank you, auntie. I'm a subscriber, so the moment you post, inotondiudza. May God bless you for what you're doing. Listening and reading people's stories is not a joke. Thank you. All right. Saka nyaya iripo ndiyoi, battery yaratotanga kuti ready. Nasta zoiverenga hanzi ndakanga ndaita Queen Elizabeth because I was this child akanga asingatereri ndichinetsa ndichiita zvisezvo, you know. Panofa vabereki panoita changes and vana vanoadjusta differently. Asi nyaya iripo yangondishamisa ndeyavatete. Mwana anga achida kubatiwa nabamnini. Why would bamnini do that? Bamnini vachibata mwana wabhuda wamakumbo nezvihla. Vatete vakati umaiwe unoda kusungisa mwana wamai vangu. Vakadzi ndogara chikoto kuti vakadzi kune drama. Kana kuri kuti ndakaona imwe post pa Facebook nesuro pane rimwe group umwe mudzimai achiti vedwe murume wangu ari pamusikana webasa indangoti musikana angaida anoreport. Justice should be taken. Whether munhu murume wako or ndibhudhi wako or ndisekuru wako kana kuti ndibhudhi wako kana kuti yanzvadzi yako kana ndi malume wako kana angorepa kana kuti abata kana kuti aita mhosva, justice inofanira kungoitika. Munhu because you have violated someone. Ngatiregei kuda vanhu vane drama. Wototi izvi zvichasaona munhu yanga achikubhadhara school fees saka izvezvi manje wona wakumusungisa. Ndosaka uchiona kuti vakadzi vakawanda vanoreperwa vana nevarume wavo nema step daughters vanoreperwa and they keep quiet because ndiwo baba vari kunza chingwa. KuAfrica tichafira kudla mahlo. Vanhu vanoda kudla zvekuti nothing will separate Africa and food. Guys, ndenyaya dzakati one day asi battery is making it impossible. I think this weekend I have to go and buy a new battery because it's not working. Asi ndinokutenda